Zvawona. Okay. Black wardrobe. Black wardrobe. Munhu ari muno manofarira black ani mangwanani we marara seiko vanhu we akavaka nyatsotendererawo nemurura kwesoga akaisa even mabathrooms ake akanaka zvokuti akaita zvemhando yepamusoro mastanding tabs vachichi mamuka sei guys marara here marara seiko morning marara zvakanaka here ndinofara zvavo ikonsila yawazvore morning family, how are you doing family? Inini ndiri bo inini muri sei zvenyu nhasi ndiri mukwekwe pane eni kwekwerieni here pano pane anyone wemukwekwe here nhasi ndiri mukutauni menyu kuno kukwekwe pane anogara kukwekwe here ndimboya ndimwe zvitii nhasi ndiri mukwekwe kuna ari mukwekwe here ndimbouya ndimwe zvitii so vanhu vemukwekwe dondibikiraiwo zvikofi ndapinda mukwekwe kwaakari ndiani ari mukwekwe ndiani ari mukwekwe guys ndiani ari mukwekwe ngaasimudze ruoko timuone timushanyire kana uri kukwekwe unongosimudza ruoko woti ndiri mukwekwe vedu we kana uri mukwekwe ingosimudza ruoko rwako woti ndiri mukwekwe maititi uyai mundione maititi because I am in kwekwe right tauya kuno kukwekwe nhasi ndauya nekambani yadhedhi munongoziva kuti baba vekwangu vanoita zvecleaning saka ndauya kuno kukwekwe neGilbert Facilities ndakambokuudzai kuti baba vekwangu vane kambani inoita zvekuclean saka pabe pamunopedza kuvaka dzimba pamunopedza kuvaka mabuildings enyu maclinics enyu zvikoro zvenyu maita inonzi after build construction imba yakasviba yakati waya netsvina ndo pamunotideidza isusu handitika Gilbert Facilities moti huyai muchiklina dzimba dzinenge dzapedza kuvakwa dziya ndo dzinospecializwa naShumba nekambani yavo saka nhasi ndauya ndakamirira kambani yababa kuti ndimbokurakidzai zvatinoita kuitira kuti muzotitsvaka saka ndauya nhasi Gilbert Facilities iri pano ndikurakidzei tauya uzoklina imba yaitwa yapedza kuvakwa ndiyo yacho inonzi chi after built construction handitika so as you can see this is the house you know it will be very messy inenge isina kucleanwa inenge isina kuita sei that's where Gilbert Facilities come in touya tocleana zvese zvamuri kuona tsvina dzese dziri pamavhiranda topinda mukati mukaona zvakaita mawindows acho anenge ane mapaints asati anyatsodi asati abviswa anenge achida kubviswa so that is our work we come and we clean the windows kungoti this window ramuri kutoona rabva kucleanwa handitika ratochena rinenge rine mapaints white so this is our company inonzi Gilbert Facilities vasikana varipo we have a professional company specialize nekucleana kuchenesa nzvimbo
kuchenesa mumba mabva kuvakwa, kuchenesa building, kuchenesa makliniki, zvikoro, kuchenesa maofisi. Saka tiri muno nhasi handiti ka tiri kucleana imba ino mukwekwe munomu. Chamukira makuseni so that muone. So yese yamuri kuona yese iGilbert Facility. Vari kucleana, vanenge vachibvisa tsvina dzese, mapaints ese anenge asarira pasi. This is what they do. Vanobvisa vachikwenenzvera zvakanaka. So Gilbert Facilities is on Facebook. Munofana kuwa follower page yakanzi Gilbert Facilities. Munobva mangobatsirika. As you can see, the company is busy. Vari kucleana, vari kupinda marooms ese. Imba ichangopedza kuvakwa iri kucleanwa kudai so ichibviswa dust. Muri kuona kuti matabs acho ane tsvina. Muri kuona tsvina yacho yese ndo basa redu ratinoita isusu. Tinobva tacleana, tobvisa zvese izvi. Apa ndiri kukurakidzai before cleaning, right? Before cleaning ndo zvinenge zvakaita imba inonzi after construction. As you can see, handi muri kuona kuti tsvina yacho iri muno haisi kutomboita zvachose. But as tauya seGilbert Facilities kuzobvisa zvese izvi. So this is what we do. We clean, we make sure we leave your place sparkling clean. Tinobvisa tosiya imba yako yakachena kuti che. Ma windows muri kuona tsvina yainayo. After the life up, I'm just showing you the dirtiness of the house. It's called after built construction. Saka muri kuona kuti ma window achona mapendi esa yamuri kuona. Tichazokusenderai another video when the house is clean and tied up. Yagadzirwa zvakanaka. So our job as Gilbert Facilities, we come and clean your place, your office, your clinic, your mall, your church. Zvamunongoda imimi mumba nemukati, because iwe wega wavaka sabhabhu rako kudai, so haungambogona uritsvaira matsvairiro atinoita isusu. Isusu tinotsvaira zvekuti unonyatsouya uchifila kuti mumba maitwa rutsvairo rwemhando yepamusoro-soro. Tobvisa zvese zvimapendi zvinenge zvasiwa nemabhiridha nethinasi tichicleana everywhere. Matiles ako we make sure kuti asara akachena. So you see this house is very dirty. It's a very beautiful house. Ichangobva kucleanwa, ichangobva kuvakwa, I mean. Saka muri kuona kuti panze pese pane tsvina. Saka Gilbert Facilities basa rayo nderekuzouya richicleana zvese izvi. Tauya ndo patawira ipapapa. Takadaidzwawo kuno kukwekwe. Thank you vanotiona, vanofollowa page raShumba, vanofollowa page remurume wangu, vakaona vakafona vakati we want you to come and clean. So we are here as the manager of Gilbert Facilities and the wife. Ndati ndimbokurakidzai vachicleana muone tsvina yese yamuri kuona iyi. Yese tsvina yamuri kuona yandiri kukurakidzai. We will show you when the house is now clean. Yese tsvina dzamuri kuona ndo zvatino specialize in izvozvi. Zvinobviswa zvese izvi zvigocleanwa. Mese mumupendero mamuri kuona tsvina yese, simendi dzese dzinenge dzakanamirira tinocleana. Tigobvisa, tigosiya mumba menyu muchinuhwirira, tigokuisirai order yakanaka. So tibatei isusu Gilbert Facilities, we do the work for you. We finish the work for you. Hapana chatisingaite. Saka nhasi ndiri mukwekwe because inini ndini ndinomanage company yaDaddy. Saka nhasi ndindauya kuzoswera nevashandi muno mukwekwe. Saka ndakakuudza kuti mangwana ndinenge ndiri mukwekwe because I am managing the workers today. Ndakamira mutsoka dzababa so semunhu akasiiwa so. Semunhu akasiiwa nababa. Saka ndiri kumbomirira company yababa ndichiona vachicleana. So as you can see, they're actually cleaning the windows from the outside. That's what we do. My windows are good. My windows are clean. Can you guys see? Can you guys see what they are doing? This is outside. This is outside. They are making sure the windows will be sparkling clean. Vachibvisa kese kachina kanenge kasiwa nemabhirida. Vanocleana vanhu vava zvokuti unoona mawindow anopenya kunge achataura kuti mamukasei akachena. So that's what we do at Gilbert Facilities.
You can call us on our numbers. Pine number. Kune vanoda kuklinirwa, vanoda kuitirwa after clean, deep cleaning, anditika motibata. Murora ndidedzere number dzashuma. Right. Vanoda kuita deep cleaning, munotibata pa number plus 263 78 168 809. Vanoda kuitirwa cleaning, anditika munobata ipapa number, and also follow at Gilbert Facilities. Anditika page rachona munobva mari follower. Saka vese vanoda kuitirwa deep cleaning ye zvinhu zvakasiyana siyana dzimba zvandataura ndofunga ndanyatsokomekedza, tibatei pa number ipapa. I have pinned the number. You can just call or WhatsApp kuti munyatsoona kuti maklinirwa musha wenyu, chikoro chenyu, chipatara chenyu. Tapedza kuklina kudai isusu tinofamba nevanhu vedu, tina mai maketeni varapa, imba yako yapedza kuklinwa, uchida kuisisa maketeni unobva wafonera mai maketeni muri sei, kurova zviri sei, manonokerwa kane kuisa maketeni. Saka timbomirai tipedza kuklina mozoisa maketeni. Mai maketeni muchiri kuvaziva guys, muchiri kuodha kamaketeni kwavari. Ndo vachaisa maketeni muno mukwekwe, vanosvika kwese. Zvinoreva kuti chero isusu tinosvikawo kwese, mukatideidza kana bhrawayo touya kuzotsvaira mumba menyu. Mese mumakicheni tine muroora zvedu, muroora wangu ari panawo. Muroora wangu mbingi yemukwekwe, ndauya ndikati andibikira bhekoni, chianga akarara ndikati auatika. Nyatsosimaira uonekwe, muri kumuonere. Muroora wangu mbinga yemu. Hapana munhu ane mari kudarika muroora wangu mukwekwe munomu. Iwe zvila, hey, iwe timbomira kana itara zvemuroora wangu iwe. Uyu wamuri kuona anonzi my love uyu, muroora wangu mukwekwe munomu, hapana munhu ane mari inopfuura yake. Saka kana ndapedza achandiendesa ku steak house, because handidi zvokudya chikafu chemanga ondiendesa chichi mukangwanise nhasi muroora muno mukwekwe kwese. Ondita undipambwe ndendaneta, unongoziva basa radhedhi rinorema. Saka undibata ndiye muroora wangu muno manonzi my love uyu kana musingamuzei. Nangoti ndikurakidze imbinga yemukwekwe, ane mari kunda munhu wese. Soko sei usati wameya mukwekwe naiwe, chichi kunetsa. Chichi kunetsa munhu ane mari anotadza kuita meya kudai. Nai my love, varikudza kuita meya nemari yese yauinayo. Aiwa itwa meya. Saka muri kuona guys what we do. Zvese zvamuri kuona tsvina yese yamuri kuona iyi ndichakuisirai video re after clean, so that muzo appreciate what I was talking about. You see what all this dirtiness, this is a job and a half chairo rinonatsoda kunyatsokwenenzvera. Saka wega chaiwo wapedza kuvaka musha mako haumbozvigone. Saka isusu tinouya tocleana ese makicheni ari kuiswa yatinozovhura isusu mukati mese umu tocleana tsvina iri mukati, tocleana tsvina yekunze. Chakongosvika uchisa mapureti ako chete, makachena muri sparkling and squiggling clean. Saka tibatei nhamba ndapina pasi, Gilbert Facilities. That's what we do. Our motto is we don't stop until it's clean. Kana zvati zvachena hatimiri and hatitomboregi, tinomeka sure kuti takwenenzvera. We have all the kind of machines that you want, depending ne building yako kuti building ipi. Tine mishini midiki, tine mishini mihombe, tine mishini inoenderana nenzvimbo yako. Saka iwo nongotudza hello, ini ndoda kuklinirwa mo, tinouya nayo nemishini yemamo. Kuklinirwa mumba tinongoya neyo mishini midiki because mumba. So please call us or WhatsApp us on these numbers. So today ndiri kuswera ndiri mukwekwe ndichimeka sure kuti pachena, pamba pachena. Munongoziva kuti kana baba vasipo kudai so amai vanofana kumira vachiona. Muri sei tichimaneja tichiona kuti zvese zvabuda sei. Ende tobva tangokuzivisai kuti isusu tine varume vasiri marovha. Saka mukaona varume vedu vasiri panzvimbo vanenge vari kumabasa, hazvirevi kuti tasiyiwa.
My husband is a busy man. Haana yekuswera achitenderera nemadziro kunge dzvinyu riya akaisirwa mushonga wedzvinyu wekuti haakwanise kushanda. So if you don't see him around me, musabva manyanyoita dzungu rekufunga zvekusiwa. Aiwa, tiri too busy kufunga kusiyana. We are busy making money. Saka mukaona murume wangu asiri pandiri, please musafambiso gora musingaziva. Handitika murume wangu harisi rovha rinochengetwa nemukadzi. He works for a living. Musazowanzotedzere zvisina basa. Varume vedu isusu hatina kuvadyisa kuti murume anoswera achiteerera mari yemukadzi. Murume anoshanda. We are busy people. I'm married to a busy man who travels. Mukamuona kwamamuona ikoko anenge ari pabasa. Handiti varume venyu vamunoita spoon feeding, vamunochengeta vaya muchipfekedza kubva kunduwe. Isu vedu vanoshanda vachititengera vachititengera zvavanotitengera, vachitipedzisira dzimba. Ndo mabasa evarume vedu aya. Handitika saka musanyanyotaura kwamunenge musina kuswera. Imimi torai street father yenyu muchichengeta ndo vasina chekuita because kubva kuseni ukasvika panguva dzekubasa ane angori pamba, 8 o'clock ari pamba, 9 o'clock ari pamba, 10 o'clock ari pamba. Ane achitei murume asina kana passport unomudina imi? Murume asingatravelewo kana kubuda kunze unomuda wechi murume wacho? Ndewe bonde chete. Isatiite varume vemaponde, tinoita varume vanoshanda because isi tinoda mari. We quit dating broke men. Takazvisiya zvezvo zvekudata marombe zvezvo zvakatobva. Boys muri sei? Be careful not kudonha ka. Musadonhe zviri sei zviri kufamba here kumusoroko. Handitika. Saka musanyanyode kuteedzera zvemakuhwa akadhakwa. Isine varume vanoshanda, vane mari dzavo vanotichengeta. So when you see them, whether you saw them in UK or America, please, he's at work. Haana kusiya mukadzi aenda kunoshandira mukadzi. Muchitoona tira kudrive motikari zvinu kudai aiwa varume vedu mufunge. Because dai tisina varume vakadaro tingadai tisina chatinacho. Saka musangoti murume akangobuda mota asiwa aiwa. Imi danana ine marove enyu yese iyi kambani yababa yamuriona munomu. Ma street father enyu yamunodanana nawo aya yekuti kubva kuseni. Murume wekupiwa unoona 6 to 6. 6 to 6 murume ari pamba hanzi love. Aiwa isi love uri kudanana nerombe. Shamwari, ungaita stress rekuchengeta murume kubva kuseni kana ndiwewo wasikana. Aiwa guys, kana ndimiwo. Kubva kuseni murume akangokutarisa kana bonde racho kunopesera kwashosha. Uchingoti daddy hanzi ndinodiwa. Daddy, daddy vei vasina mari. Kana bonde rinonaka pane mari guys, atidi kunyeberana. Ina ndichada zvevarume marovha ini. Ndakapesera kudheta marovha kudhara guys. Ndakapesera kudheta marombe kudhara guys. Handichashande ikoko ini. My husband is a CEO of a big company. All these are his workers. We don't have time to be bondering when we don't have money. Tinoneta nebonde isu. Toridi bonde tisina mari. Toswera takatarisana. Murume wakaonekwa ku UK yuwi ari kubasa muda kuti ramba akangoti nene zvaita saka akatosiwa. Please danana ine marombe enyu zvakanaka muswere mese muchida dananai please. Ndimi makafitana nemarombe isusu hatichatambire ikoko hatichawanike pameni moisu. Munofunga kuti danana nemarombe. Danana ine marombe enyu ikoko. Danana ine varume vasina ma-CV ikoko. Danana ine marombe enyu ikoko amunoswera muchitedzana mumadziro muchiti dedi papa vauya nei kana domasa vana. Zvinobuda here vasikana. Hazvibudi asikana. Saka uyai Gilbert Facilities guys. Namba taisa apa munofona. Ini semukadzi ndofambawo zvangu kandichimaneja kudai mari yochibuda tochitenda baba. Ndo zvinoitwa nevarume kwavo vanoshanda. Kuti murume anoswera ari madziro achingovhura zipi mangwana kusena avhura. Hanzi murume wangu anoita 7 rounds dzeiko musina mari. Vanhu ngavashande uko. Kudana nemarombe mukore uno kuti hanzi murume wangu handisiye. Kana veduwe. Asikana kurai vasikana. Hatichaite zvemarombe izvi.
So you see, they are cleaning. Tototya kuti varume vedu vafambe, kuti bhebhi usafambe, vanhu vanenge vakatitarisa vachati aenda. Murume wototya kukwira ndege. Aiwa, isusu tino varume vane mapasipoti maBritish. Anongoenda kuUK paadira because muBritish. Saka hana anomurambidza because he's a British. Saka kana iwe wamuona mubhucha rekuUK woti mai vakasiwa, aiwa usazvinyebere, baba vari kubasa kuti vauye nemari yedu isu. Baba vari kubasa. Handiti? Baba vari kubasa. Murume tototya kuti varume vasashande. Hanzi yaonekwa. Hapo kana ariko ngabaye live yeyi yaunoda kuona murume wangu. Hapo ka ari kubasa. Kana unaye baya live yeyi. Baba vari kubasa mainana. Hatisikorere ma live isu, hatina kuroorwa nevarume mablogger. Hatina kuroorwa nemablogger, please. Hatina mboroorwa nemablogger, handichaita izvozvo zvevarume ve-social media. Ndakaroorwa nablogger here anofanira kuuya live. Murume wangu akakwanaka, is too mature zvokuti aswera achiuya palive achiti hello guys. Anopenga here. Anopenga here, anoswera achiuya kuti hello achida kuprova point. Ivo baba vakura kudai. Vowanikwa vachiuya kuzoprova mumwe womurume akatotadza kuita murume zvese nemukadzi. Uya akatatelicious akatadza, kuvarume akatadza, kuvakadzi akatadza. Kwese he failed both genders. Saka unongoziva munhu kana uchidhila nemunhu akafoira both genders, zvinonetsa. Akatadza hurume, ukadzi akatadza, basa rangove kuteedza vanhu upenyu hwavo. Tingaite hasha dzevarume dzekuti hanzi chii. Aiwa kana guys, handiitei. Muudzei kuti murume wangu anoshanda next time uye neguhwa kwaro. Ende uya hana kwanondisiya, takuvavarira 4 years. Chero wamuona ari pamusoro pemunhu ipapo anenge ari kubasa. Inini kwandiri baba vari kubasa. Kana vapedza vanouya kumba kumukadzi wavo, votipa mari seizvozvizvo. Tochaja kudai mari youya. Chete. Murume agara akatitarisa isu kubva kuseni. Kubva kuseni baba wanewe chete kuti ndingoprova point yekuti murume wangu ndinaye, ndiri kudanana zvekuti. Taka tinodananirana pasocial media here. Hatisi social media kapoka isusu. So guys, tibate murise zviri kufamba ka? Zviri kufamba ka? Aiwa ngazvifambe. Basa ngarifambe. Aiwa itai basa zviite. So this is the cleaning guys, Gilbert facilities. My numbers muri kungomaona kuseri, screenshot moisa message kuti tikuda kucleanirwa. Kana maisa message tuda kucleanirwa, touya to cleaner. Handiti ka? Ndosha tiri kuita nhasi kukwekwe toswera tiri pano. Unoti ndingatye Tadelicious here chichiya. Tadelicious akararama fake life kusvika pakugara muchirugwi. Refugee kauya ndi border gezi kauya. Uya ndi border gezi kauya Tadelicious uya. Imagine kuti 10 years uchigara Sweden yaukadzingwa, akaitwa inonzi public humiliation. Saka ndiye munhu wamungateedzere. Chicha akavaka muupenyu Tadelicious kana ukutoti mungatota ihomwe yeiya. Asi homwe yemasuweji. Ihomwe yemasuweji yaya. Imagine kutemeswa musoro nemustreet kid ari kugara mukeji kuti border gezi. Vanhu motoomberera street kid. Aiwa ngambotanga avaka kani. Tadelicious asina kana pendi. Guys. Anotyisa chii munhu akafoira life. One munhu akanofoira life abroad. Vanhu vese pamasocialites ese nyangwe ma-upcoming. Hapana anokundwa na Tadelicious. Tadelicious is the biggest failure in this world. Saka hatyise zvake zvokuti tinongomuignore because unoziva kuti munhu uya ari kutambura. Imagine kuita life uri mukeji muka one room uchingoita noise. Vamwe vachivaka. Vamwe vachivaka.
motongwa nemunhu asina kana tangwena ari kugariswa mukeji unge huku yechibhoyi iri kumirira kutengeswa paChristmas. Guys, Delicious huku yakamirira kuchekwa musoro kaiyai. Izvo zvakamirira kutsvagirwa kuti pane cancel house isina munhu here azoiswa unge kambwa kechikutu kaikai. Homwe yemasiweji yai. Border gezi. Muri kuona tsvina here iri? Ndo muti tingatye tinenge tisingatombodi kana kutaura nezvake because uyo yakafoira. Unozati kune madofu mamedium. Uyo anonzi headmaster wemadofu. Murume akasvonofoira kudze kwenyika inside outside. Akafoira all angles. Homwe yenye yai. Saka basa rake hachisina chekuita kunze kwengutira kuti uyu ndasanani. Murume wake ari kupi? Murume wake ari paCopacabana otobaya life. Apa ari muchirugwi. Chirugwi chachiya chevanhu vari kupenga mental state. Onzi homwe yani. Ihomwe yani yakasikana. So, maona tsvina yese ndo inocleanwa nemurume wangu yanopedza zvese izvi. He went to school for this. Akazvitira degree zvekucleana izvi. Kwete baba vaye vakafoira hurume vakati chirega ndiite mukadzi. Muukadzi hwacho ari kuhutadza futi. Shuwa ungafoirawo kuvakadzi kuri simbu kwokuti ungadai uchishandawo kana mumba. Homwe yemasiweji yayo yafeila uya. Hatiunze varume vedu paFacebook uda kufadza iwewe. Border gezi yakashaya kana kwekugara chaiko munhu ari kugara ari mukeji. Imba yakazodi yatainyeberwa kuti miriyoni. Isu vamwe taamarendirodi worugara. Munhu akakura kudaro anogara mu1 room. Headmaster wemadofu. Right. So tsvina yese ndakurakidzai guys. Ndakurakidzai tsvina yese. Mumuudze kuti ndindadaro ndaana kana basa totomunamatira kuti mwadai Mwari vamuwanira nyasha. Because uya kangove mhepo navaizere mhepo ye. Zvonzisa tsitsi. Homwe yemasiweji. Vanhu vacho vanoita makwikwi navo vasina kana zera naye. Imagine munhu anonyembera kuti akadzidza anoshayawo kana basa rekutsvaira mumba panenge achiti ndakadzidza. Semester yaanotaura asi semester yevanhu vane mimba. Ndofunga semester yake ndeyevanhu vane mimba because hakuna munhu ane semester dzaanotaura dziya asina basa kunze kwenyika kuya. Ndofunga anenge ataura semester yemunhu akuda kuzvara cheche. Because baba amai vaye vakafoira vasikana. Zvonzisa tsitsi. Huku yechibhoyi iri kumirira kutsvagirwa pekuurayira. So iyi ndo basa ratiri kuita. Right. Maona ka guys kusviba kwakaita imba. Rusvibo. Ngaadzoke kuZimbabwe timupe basa rekutsvaira. Delicious uyo. Ngauye ubasa ashandire Gilbert. Gilbert anobhadhara ka. Ngauye ashandire Gilbert Delicious apiwe mari. Atakure maladha so ndo rake chaire kutakura mabhozi mutumbi wake uya unoda kutakura maladha. Mutumbi wati wauya ndewe kutakura maladha chisimudza achijima tompope. Zvinoita zviri nani. So this is the place. That's the cleaning that's gonna take place. Right? Baba mai vaya mudzodanzi namai Kandiyado. Uyandikupe basa, you are too young and you are too poor to talk about me. Umuze izvozvo. Kuti hanzi you are too young and too poor to talk about me. Tichamuisa pamaoko aMwari kumunamatira because zvinomuwandira red way. Kuti azive kuti murume kana kuti mukadzi zviri kutomunetsa. Munhu hanzi you are too young and too poor to talk about me. Waita mwana mutete. I just said she is too poor to talk about me. Hana zera rekunditaura hasi kana level yekunditaura.
haana kana level yekunditaura Tatelicious uyo. So guys, ngauye atakure maladha timpe mari. Tasai vanhu vese vakazara Gilbert facilities iri kuita basa. Saka ngauye ajoine crew asiye zvemakuhwa. Makuhwa ashandi akauyo akamhanya nechichichi. Handiti achimhanya nacho especially kana chapedza kukliniswa choda kupukutwa. Ndo basa rake. Because basa rake ndere kupukuta tsvina idzi. Ndo rake chero. Kana vamwe vese vapedza cleaning iye anofanira kuchipukuta tsvina because haana chimwe chisvinhu chaangaita muupenyu hwake. Haana chimwe chisvinhu chaangaite muupenyu hwake Tatelicious. Not even. Haana kana chisvinhu chaangaita. Basa rake ndere kuita izvi. Maworkers anyatsopedza kutsvaira iyo yamanje uchicleana mautensils. Because haana chimwe chaangaite uyo. Mukeji muya ndo imwe stress yako munetsa because mukeji mari munonetsa kamuya munhu. Mukeji munonetsa mukeji. So akauya akatombotakurawo maladha zvekuita vamwe zvinotomubatsira chaizvo. So ndaneta nekurakidza the whole building. Right. So you have seen what we do. What we do every day. This is what we do. So call us, please. Number ndaisa. Text us. Mouya tokutsvaira idzimba. Tinouya neuwandu hwedu toita basa to make sure. Ndosaka ndati nhasi tiri kuswera mukwekwe because this house is big. Yakakura. Saka ndotoswera zvangu ndiri mukwekwe ndichiita izvozvo izvi. This house is very big. Number dzamai maketeni taura number kuna rubvunza 0732 614 941 ndo number dzamai maketeni. Obadi 0772 614 941. Thank you. Right. Saka munovabata for marketing. Then vanouya vanokuisira hapana kwavasingasviki. Vanosvika kwese. Saka I think I'll show you after cleaning zvainenge yaita ndanyatsotaura. Anditi Mwari akuitirei zvakanaka guys. Any question that you need to ask, call us. Gilbert Facilities +263 780 168 809. Ndo number dzekufona for cleaning services. Any building tino cleaner. Creche, chikoro, office, imba, church, mall, hospital. Hapana pasinga clean. Saka muswere zvakanaka chirega ndimboita zvebasa. Ndikazoswera pano basa harifambi. I love you guys. God bless you. Muswere zvakanaka.